Panguva ino tiona Blessed Geza, panguva ino chinokonzi mucitizen wese munyika yeZimbabwe ari kusapota mashoko ake pamusoro mawo veterans. Panguva ino in this period of panic takuna vakomana the ruling party ZANU-PF leadership yavo panguva ino vakuacta zvakunyatsokuoneka kuti vakomana zati vakamboita pasi pezuva vakunyatsokuona kuti panapa havanopa vanoti vasubscribe like on the bell icon. Tipina BBC Zimbabwe kudanyora chiti Geza effect. After all veterans led by Blessed Geza told Emmerson Mnangagwa to step down, EDC foot soldiers came out gun blazing attacking Geza. All the insults and accusations against Geza never break them down. Now that they have realized that the whole country is supporting what war veterans are saying, they are trying by all means to silence war veterans by giving them some trinkets. It's less than a month since this voice started. Now war veterans have been promised the land, boreholes, $1.5 million loan. Vati tono Thomas kwanobuda nyuko pana bzinzi aiwa wakomana the ruling party panguva inoi aiwa vatonora vapindwa nechando vachiona the Geza effect ichivaswiper away. And panapa panguva ine vakunyatsokuona kuti vakada kuikonzeresa idecent kana kuataka war veterans vanoona zvakaitika 2017 vichidzokororeka zvichiitika pavari. Now we are seeing my benefits ava kupiwa war veterans zvakunyatsobuda pachena kuti aiwa these guys aiwa vari kunyatsokutya, and these guys they now know kuti anytime war veterans they can step them down. But the question is vanhu vakuzvibvunza vachiti kunyange pasina kana emonth war veterans ataura, war veterans achakwanisa kubribika here aiwa nezvavari kupiwa nevakomana the ruling party. Mukaona maboreholes akutodriliwa mari vatopiwa 1.5 million mukatarisa land vatopromisiwa, munofunga kuti vachatengeka here war veterans nemashoko ari kutogona naGeza vachifumura every dimension yecorruption itika the ruling party ZANU-PF. Tudze mafunguro emuri kudii pamusoro pechiitiko ichi pina comment section medu. So subscribe or like, so turn the bell icon.